Ndinozviziva kuti uri murume uyezve mwana unotomudawo. Ukatarira izvezvi tave ne6 years muwanano asi hapana kana mimba yakambobva. Nhai Chipo mudiwa wangu. Ndonyaya yakatokushayisa mufaro kubva nezuro. Iwe chitora hako mumwe mudzimai. Ini semudzimai waunoda ndakundikana kukupa mwana. Ndinoziziya amai nababa kumusha. Vanotodawo vazukuru. Asi ini semudzimai waunoda ndakundikana kukupa mwana. Chirega kudzamisa pfungwa Chipo. Unoziva sei kuti ndiwe une dambudziko iri? Hmm? Ko kana ndiri ini ndine dambudziko?